Zimbabwe muri kuzviona sei? Hey, oh, shall remain. Oh, yours truly miss a one blow. Foolish government, yeah, me raspi. Urumende yemageva, akatumira mbava. Urumende yemageva, tiri kutongwa netoti. Emerson uri geva, takatumira mbava, geva. Matoti, urumende yembava, tiri kutongwa negeva mbava. Toti, takatumira. From bad to worse, tishiva kuna baba bona. Unogona ona. Akoma DJ Holly makadiko kwakadini ikoko kwakadini. Ndine mubvunzo miviri mitatu yanoda kuti isvikewo kuvanhu vezanu vatibatsire, vatipindure, either mathags for ZANU PF for ED, whether mahure for ED, whether inganga for ED, varoi for ED, whoever in support of ZANU PF. I want them to answer me these questions. Might be 1 or 2 or 3 questions. Question yangu yokutanga iri kuti vanhu vezanu PF zvamunoti inini you don't give a green light kuma opposition parties kuti vaite meetings avo, whether private no public meetings, muchiti vano incite violence into the country. Yamakaita imi haisi violence here? Yamakaita haisi violence here yekutaura yekushaudha nekutukirira mwana womumwe munhu muchimutukira mai vake vasina mhosva? 1 2 magatherings amakaita imi ezanu PF makarambidzwa nani zvamunorambidza vana veZimbabwe kuungana pavanenge vachida kutaura zvavanenge vachida kutaura? 3 hamusi kunyara here? Kana muri vanhu vane pfungwa, hamusi kunyara here nemabatiro amuri kuita ruzhinji rweZimbabwe nechikonzero chokuti mamudi kuudzirwa? Mukandipindura mibvunzo iyi vanhu vezanu PF, imi muri kusapota zvese whatever you are supporting muzanu PF, munenge mandigonera. 4 hamuna here kudzosa kana kuti kukokera masanctions nekuda kwechimbavha chamakaita pajekerere masikati machena? Masanctions aya akauya muchablame aniko? Nekuti human rights kama muri kuramba muchiondonga ekuti lawyer riri kungotaurawo zviri pachena, imi munorirambidza, moritorera foni, moribira masikati machena. Hamusi kunyara nazvo here izvi vanhu vezanu PF? Why imimi muchiti imimi maopposition parties vari kuita violence munyika, yet you are the masterminds of violence? I am so ashamed with your doings nezvamakaita. Ndiri kunzwa kukunyarirai hysteriki, ndiri kunzwa kukunyarirai nekunyarira icho chimukuru chenyu ichi. I don't think I will ever have respect again pamusoro paMnangagwa, nokuti haazivi zvaari. Mugabe, that is why muchizonzwa vanhu veZimbabwe vamwe vacho vachiti Mugabe was better, because in Mugabe's time we have never come across such things. Hatina kumbobvira taona zvakadhakwa kudai, zvekunobira munhu foni yake pajekerere momutukirira kuti nekuti ataurire pfungwa dzake. Makapusiswa vanhu vezanu PF. Now kana mandipindura mibvunzo iyi yandiinayo pano, ndinozviziva kuti hamugone kuipindura nekuti muri vanhu vakangomirira kuvhundutsira nekuvhandalaiza zvinhu. Asi chandiri kukuudzai ndechekuti be careful, because hatisisiri tese maZimbabwenzi vachakakotsira semi.
hatisisiri tese mazimbabweans vachakakotsira semi. We have been watching you and we have been watching you. Hamunyari makaita sei, hamunyari makaita sei, hamunyari makaita sei, vanhu veZANU PF, hamunyari makaita sei, hamunyari makaita sei. Was that necessary kuti mungabire munhu foni yake? Was that necessary kuti mungamuti hausi muZimbabwe? Ivo baba vake vakamiririra nhigirini, vari mumiriri weparliamendi yeBulawayo. Was it really necessary to show that type of racism? Was really it necessary? Vanhu veZANU PF mutinyari, imi hamunyariki, hamunyariki. But this thing kwachakuendaka ndoye yakanzi nevakuru regai tione kunowira tsvimbo nedohwe, because those things hazvifi zvawira pamwe chete. Tsvimbo ichatonowira kwayo, dohwe rondowira kwaro. But tsvimbo yarova dohwe, be careful kuti inogona kunowira murukato. Nganditaure nechivhitori chakakwana. Tsvimbo yarova dohwe, kwedu tinomati matobwe. Tsvimbo yarova dohwe, regai muchenjere kuti ichanowira murukato, musina anogona kuzoitorora zvachose. Bozi maZimbabweans are sick and tired nemaitiro enyu. Right now makutitukisa manje, taakunzi mashona nevasina zvavapara nechikonzero chemadhota munotiitira. Munouya pamberi pajournalist muchida kubata kamera yajournalist, yeti iwo kana mari yekuti upe vana vako chikafu hauna. Mayouth eZANU PF tinyarei, we have gone too far. Asi ndira kuti mutipindure. Ini ndiri muyouth wemuZimbabwe, handina pati handinotsigira, asi I'm sick and tired of your things, of your attitudes. Saka ndiri kuti tipindurei kuti hamusi kunyara here. Zvamunoti ma-opposition leaders ndo vanoincita violence. Is this not violence at full? Zvamunoti imimi hamugone kupa vanhu green light. Izvi zvamuri kuita izvi, who gave you the authority? Zvamuri kuita izvi muchachema, kuchachema.